Basquera saying Mure Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karke kutanka kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana chumba gara subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasta Zvaitika Kunhamo KwaMoreblessing Ali uyo anga ani almost 2 years asati avigwa. KwaMoreblessing Ali anga ari a CCC activist we akauraiwa Mure Zimbabwe mshuri mkungia paka erupta violence kuchitungwiza Mure Zimbabwe akauraiwa akaonekwa mapatsi ake akakandwa mumugodi. So angastavigwa for nearly 2 years azovigwa nasi kwakusinaomera mushe kwaitwa batai masupporters Nelson Chamisa pamwechete na Sikhala vaklasha vakatanga kunetsana. Mure Zimbabwe pane mavideos atakuigira atoti muone kwanga kusina kumira mushe Mure Zimbabwe. Even supporters Nelson Chamisa angakazara ikoko vakapfeka blue Mure Zimbabwe. Sikhala angariko Kunhamo kwasi Nelson Chamisa anakunge attenda this funeral Mure Zimbabwe. Vanosvika pakurwa Mure Zimbabwe vachinetsana vanhu Sikhala pamwechete masupporters Nelson Chamisa vachamisa vachiitawo machance ekusapota Chamisa, vamwe vachiitawo machance ekusapota wiwa Sikhala. Panoomera mushe Mure Zimbabwe Sikhala panga kubva pasini asvika pakutotemwa nematombo. Mure Zimbabwe mota yake yatemwa nematombo nemasupporters Nelson Chamisa kwakusinaomera mushe kufuneral KwaMoreblessing Ali. Pane mavideos atakuigira yatoda kuti muone motizo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section Mure Zimbabwe. Onai mavideos aya motizo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi Mure Zimbabwe. Zera number 1 Chamisa, oi. Why are they Chamisa in Kunhamo? Tikaendeswa miyelo nhasi vataendeswa mblue tikuona kuti hapana kwatikuenda. Chamisa ari kusiyira chikomba chemukadzi musha
chikomba chikauya pamba Chamisa obvara mwamushaambombarisiwa asi kukwanisa kuti tungamirira saka tamusii tamene vati vanganise izvo but chatiri kuti kuti jobs kala hakwanisa kuti adresa because atine naye chii kwatiri tamene vatengesi izvo atiadreswe nemapanduki kufamba medu chachiramba chete kuadreswa najobs kala taida toviga moblessing zvakanaka chatachiramba chete kungoadreswa najobs kala chete mamuchida kuadreswa nani chachizadreswa tega tina honorable Zvaitika varipo plus nekwaivhotera mobi kuchitisunga south kwagodisona imi bato rero tungamirirwa nani ramanga muchimiri Nelson Chamisa ndokwatifamba tinotera Nelson Chamisa ndofunga mangozvionera mega muri Zimbabwe kuti kwanga kusina kumira mushe Kunhamo KwaMoreblessing ali blue movement yange yakazara vachiindosa vaNelson Chamisa Kunhamo yaMoreblessing ali zvakare Job Sikhala akatandaniswa nematombo nevanhu vaNelson Chamisa vachimuimbira vachiti mupanduki muri Zimbabwe tikanzwa mukoma ataura chakonzeresa bongozozo panhamo yaMoreblessing ali zvanzi atanga tisingade ndechekuti Job Sikhala awanikwa achiadresa vanhu zvichinzi vanga vachida kuti ma-MPs kwaivhotera Moreblessing ali ange ariwo anga achiadresa vanhu panhamo iyi vakataura ivo vachitari kufamba navaNelson Chamisa tingaziva kuti munoona sei nyaya iyi pabuda zvakare masapota veJob Sikhala anga aripo achitaura ivo achiti havachadi nezvaChamisa zvikanzi tanzwa nekupfeka red zvichinzi takambopfeka red tikachinjiswa tikapfekeswa yellow izvozvi ako blue zvikanzi Chamisa akafanana nemurume anoramwa imba yake achisira mukadzi achisira chikomba chemukadzi muri Zimbabwe zvinzi saka akwanise kutungamirira vanhu vaJob Sikhala muri Zimbabwe tisingazive kuti munoona sei kwakusina kumira mushe Kunhamo KwaMoreblessing ali ndofunga mangozvionera zviitiko zvachiitika ikoko zvakare kuri kunzi kune polisi yauya inge yakaungana riot zvaita kuti hama dzaMoreblessing ali dziwange dzichema nechiitiko ichochi vakachema vakati why is it that Moreblessing ali akuitwa kunge pari kuvigwa someone weRoyal Family Police ndechi zvinzi polisi yakatadza kuinvestigata kufa kwa Moreblessing nenguva zvinzi but now vakuya panhamo kuzovherengedza nhamo muri Zimbabwe ndo video yatata kuigira muzvara nhasi tuze zvamurifunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Inini ndezvekuti mapurisa azowanikwa manpower nhasi parufu rwaMoreblessing muzukuru wangu vakazara nembwa nemabhiza varipo handiti asi kufa kwaMoreblessing patoma investigations zvikatora mazuva anenge 30 days munhu asita wanikwa handiti police munomu I don't know kuti anotama what is kunani whoever is the commissioner who is the president whoever but what they are doing zvinhu zvichati ndimwe zvachati zvichapera ngavatigadhe nge tiri magororo tiri mbavha vakatirambidza panapa kuviga Moreblessing musi wakafa tikada tichemere nhamo pano nhamo ikatoenda mumba kwangu inini handiti kusenmerisa asi vakateerera futi nevanhu vanemboda dzisina manumber plates vakateerera kusvika nhamo tisvike patiri panapa after almost 2 years but no it's very bad mapurisa ndeyechi panhamo is she a president? Is she whoever? Someone ari mumapowers? I don't know. Nhamo yaMoreblessing yakutanga tiri kuvega kana even vana veRoyal Family. Is that okay?